DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Zvamanje manje kana pane munhu ane chimuti, munhu ari kungoti bvo, achingoti bvo, nemo nemo, asiri kunyara, asina kana monya pamberi pake, ndi advocate Fadzai Mahere. Zvaiitwa mukomana best designer, zvaakaitwa na speed zvishoma. Ndikunzwa kunyara. Ndikunzwa kunyara. Vakomana, regerai kunanzva kumashure kwemapoliticians aya. Siyanai nazvo, because at the end of the day, muchanyadziswa ende muchanyara. Zviriko here zvinhu zvakadaro. Maiwe, maiwe, maiwe. Hada. Ya, mahwani. Ndisingatambise nguva, zita rangu ndinonzi DJ Holly, ndinokuchingamizai ku Point 5 Creative Studios, chitubu checontent, chitubu chisingapwe, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Rega ndibva ndapinda munyaya yangu, tisapedze nguva. Hanzi navahatiperi wacho bumped into comrade Mukungunugwa the other day. Vakanditema ne3 wire. Hanzi imbotenga zvimagrosari. Atova murungu muchinda uyu. Sekutamba, sekuseka muchinda uyu. Hanzi ndakasangana na comrade Mukungunugwa. Kuna vasingamuzive CH Mukungunugwa ndiye akapiwa mota naSewick Neuchivhayo nematablets, ndiye ari kumhanya social media, ari kunetsa mumwe wevarakashi kuti zvingoita sei, zvingoita easy kuti mukurumidze kumubata. Ndiye ari kunzi nahatiperi panapa. Takasangana naye akandipa 300 USD zvikanzi aiwaka, tenga zvimagrosari. Sununguka wangu, tenga zvimagrosari. Uite sei, umkorovawo murovero wako. Anova mashoko asina kugara zvakanaka kuna advocate Fadzai Mahere. Vakamba vanyora mashoko aya amuri kuona ari kubuda pascreen apo. Ya, pari kupisa mahwani chaiwo chaiwo. Kuna vanogona kuerenga, chingoerenga imega, vasiri kunyatsoona, vakafananawo neni, ngatingoita sei, ngatingobatsiranai kuverenga. Zvikanzi unopiwa tumawaya twegrosari nemumwe ari kutorarama nekupema. Meanwhile, baby girl anorova 18,000 US dollars in 2 days kuJoburg. Baby girl ari kutaurwa mwana wa Tungwarara. Tungwarara ane video rake riri kunetsa, riri kusekuleta, ravari kuti takaenda kuJoburg for 2 days tikashandisa 18,000. Vaishopa baba zvekutodaro. Ndo ari kutaura kunzi baby girl anoenda kuJoburg for 2 days. Mukungunugwa anotopemawo kuna Nachivhayo, ndo anomupa. Hatipero obva aenda
unokumbira kana kuti omva apiwa mari omva atoti munhu uyu atoo murungu sekutamba sekuseka. Zvikanzi hakusi kuitiswa here. Imagine top designer in Zimbabwe kupiwa 3 wire yegrocery nekarana kekuzanu PF. Sisi Fadzai vanenge vachitoda ende size yemunhu vanenge vanitori nayo havadzokere kumashure. Zvikanzi if things were working in Zim, you would be making waves at Lagos Fashion Week, earning serious good money, jetting around the fashion capitals of the world, creating trends on the continent, nekuita murunguwo wevamwe, not kunanzva macomrade. We need new leaders. Hanzi dai zvinhu zvanga zvakanaka munyika yeZimbabwe, zvinhu zvichifamba zvakanaka, ungadai utoriwo boss, ungadaiwo uchiwanikwa pama international platforms tichikutemba, tichikusapota kuti mwana wevhu uyu, mwana wedu uyu ndo murovero wake waari kuita, uchisumudzawo flag renyika, uchiita mari at the same time. Manje iwewe uri kuswera twekera macomrades ezanu PF, vanhu vari kutopemawo ndo vauri kuswera uchiomberera maoko kuti vandipa 3 wire. Imagine mwana watungwarara akaenda akanospenda $18,000 in 2 days. 2 days. Pakaipa pari kupisa. Mukomana angozviona kuti apa ndaudzwa chokwadi chemahara, handina kana zvimwe zvinhu zvekuita, handina kana chekutaura. Angoti compliments of the new season. Can we not fight this year please? Kurwa here kuudzwa chokwadi kunzi uri kuomberera mari kubva kune munhu ari kutopemawo, ari kutorarama nekupema. Ndiye wava kuti murungu, ndiye munhu wava kufarira zvekudaro. Mawani zvekutodaro. Amenoti iwo unoti chii nazvo nemashoko audzwa atipere aya naFadzai Mahere. Mawana ndo chinonzi chokwadi chemahara, chokwadi chiri pachena, hakusi kurwa kana uchitsurwa. Tsurika, usangosapota zvinhu zvakadhakwa. Zanu PF yakadhakwa, tinogara tichizvitaura, haisi secret iyoyo. Mawana, as for me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, to Fadzai for now, let's meet in the next video.